Mwenzuma Mutonga. Shamari yangu mshona. Waisa. Ndaisa kaboti, waisa bien. Kaboti. Kakunza nasi tuliwatala nizo body parts. Like musoro. Musoro nozine tonga. Musoro. Utegwa mutwe. Mutwe chete. Mutwe. Kozi watu kutega. Utegwa unonzi utekwa. Mutwe. That's musoro. Dzoro gutwe. Dzoro kuswa kutuga. Akutuga. Saka munhu atonezvo. Inini nditori nedzoro saka ndine gutwe. Saka ukatona munhu ane musoro muhombe kumatonga unotokwanisa kuti gutwe. Autombomodze but unongotoona wega kuti uyu ane gutwe. Alright, gutwe. Mutwe. Dzoro. Musoro. Mutwe. Alright. Konzeve. Nzeve, this one. Utwi. Kuti ababiri matwi. Alright. Kubanoda kuti kunzwa. Kumbwa. Ndinonzwa. Ndirambwa. Alright. Saka ndirambwa. Nenzeve ndinonzwa ndinonzwa nenzeve. Ndimvwa amatwi. Ndimvwa amatwi. Kumaziso. Menso. Komuna nimazuma hombe manje. Ndiyalave mazuma hombe. Anokunza. Komuna nimazuma hombe anonzi. Anengachinzi kana ari mahombe. Ula menso. Utatala gutwe ka. Aiwa izvo azvikwezvo. Alright menso. Komuno. Ndau ndimoka. Komuno. Amazumoka. Komuno. Muno. Mpemo. Then hombe nozvipemo. Mpemo. Alright. Takufema. Without kufema. Uyoya. Ndinofema nevino yoti chi. Ndiyoyesa mpemo. Mulomo. Difference of L and R. Mulomo. But kana ane muromo muhombe. Neshona munondichi. Stingoti muromo. Amene vamwe vanozoda umaromo bata. Asingari anokuti shona iri pro. Sitogona kuti domo. Kuti uyu ane domo. Shona zvizvauri vachimwe. Abata mulomo. Normal way. My shoulders. My shoulders, we call it makugo. Makugo. K-O. Makugo. This is a single kugo. So you say kugo. Makugo. Alright. In Shona, tinoti mapendekete. That's mapendekete. That is our true. Another one is pendekete. Alright. Kuroko. This is wuwogo. You get me? Wuwogo. Hey, my God. Wuwogo. Hey, look at me. Wuwogo. Excellent. Yes. That's it, Woko. Remember patterns. Then kana too much. Chengita kuti mawogo. That is that. Remember patterns. This chine ichi Janza. Saka zvanoda kufanana neshona. Neshona chinonzi chanza. Then kana atu anonzi manza. Neshona zvazvanza. Tine zvigunu. Mafingers. Anonzi tunwe. Tunwe. Fingers. Tunwe. Kukana chirwani. Ranwe.
in Shona it's chikunwe. Chigunwe. Yes. Chikunwe. Chigunwe. So ganwe, chunwe. Ganwe, chunwe. Chikunwe. Chikunwe. Alright. Let's move on to my legs. My legs, makumbo, maulu. Maulu. Kana if we have one leg, we say gulu. Gulu. Alright. Ini maparts ita ndivyo. Panofika tsoka, inonzi tsoka. Panofika boots, it's tsoka. Nchonga mnoti chi. Ndiatu. Ndiatu. Ko tsoka hombe ni. Tsoka hombe. Neshona mnoti. Yakakura inozi. Isu zitsoka. Zitsoka. Gulu. I'm at lie. No, I don't know. Hakuna zvakadaro. Alright. Zviripo, I don't know. Alright. Ndisanda kana tabva pamaoko. Maoko anoshanda kubata. Kubata tinoti kujati. Ndaga dijisi. Ndokuti ndakabata. Kokufamba. Wenda. Ndogenda amwenzima. Ndokuti ndikufamba neshamwari yangu. Kufamba neshamwari yangu. Yeah. Wenda. Tiyobuya. Because nishona tinogona kuti kuenda. Ari kuenda kuchikoro. But ari kuenda kuchikoro achidii. Because unokwanisa kuenda nemota. Alright. Aenda kuchikoro nemota. But aenda netsoka. Ari kufamba achienda kuchikoro. Nekuti vataziva kuti ari kuenda netsoka. Asi zvanofanana kuenda netsoka. Wenda amaulu. Wenda emota. Netsoka. Alright, kopfungwa. Bongo. Right. Ndozvanda kuti bongo. Murwere anonzi chine chitomu. Murwazi. Alright. Ko kana ndida kuti murwere wepfungwa. Pane chinonzi murwere wepfungwa. Yowe. Anonzi murwere uchiswa bongo, but uchiswa bongo. Saka kuchiswa ndokurwara. Kuchiswa bongo. Kuzoti kanti murwere wepfungwa tichitarisa munhu akarasika njere. Saka tisingati murwazi wabongo. I think it's not even normal to say that. Kuti murwazi wabongo. We don't say like that. Tungoti uchiswa bongo. That problem. And uchiswa is like murwere and problem. Yeah. So not murwazi wabongo. It's like, yeah, you'll be meaning something, but not in a proper way.